sei tudzei chava kuti mukura ere mhuka todine takatomirira hatigona kuregerai because imi muri kuurayire mhuka takaita musangano tikakuudza kuti musauraye mhuka imi muri kuuraya mhuka dzamuri kunzwa mhuka ndo dziri kugara chitauro zvino ndo dziri kuudza foreign currency ndo dzino tourism yedu yakanaka nyika yedu yeZimbabwe kuti nyika yedu iite chimiro zvakanaka inyaya kuchengetedza zviwanikwa zvedu mhuka dzinochengetedzwa nesu nyama inorimiwa unorima huku worima mombe wodi kurima nyama but muuraya mhuka todi ziva gifu daitaura nyaya vakomana tikataura pepe ndikati varume ava ndo vari kuita mukati vari kutiedza vakaya kukumbira rugivu pamberi pamambo vakati aiwa tisi kuuraya mhuka nhasi vakauraya nhorwa ende vakatonotengesa nyama yacho apa saka pano zvinhu zviviri zvatoda kuvaita toda kuvarakidza kuti zvamunoita munyika ino yeZimbabwe hazviitwi kuuraya mhuka zvisiri pamutemo toda kuti kana musina kuita izvozvi pa3 days muchaona kuti chii chinozoitika. Hai baru taiti vakomana takushedzai kuuya kana kusauya tikungokutongai muri kuzviitire zvokuuraya mhuka kudeko ibvunza tati muri kuzviitire zvokuuraya mhuka mukati wakauraya zvava kunyarana kwakanaka hatisi vana vadiki takaita kuti nekangane chitawini chikameni timusauraya mhuka kakawanda saka iwe wakaiurayiri wanga usina mombe rekuuraya tora nyei zvakanaka mamusina mombe rekuuraya kusaka wadi kuuraya mombe dzako ende handiziva kuti futi yaunogara nayo iri pamutemo here saka iri pamutemo kuuraya mhuka kana ichengeta zvifuyo kana wakuzouraya mhuka wokudziurayirei mhuka mukudziurayirei dzaitei handiti maona ndikunemuchitikana maenda kumasettlement moti tipei vanhu zvigaro muri kunyanya kuti dzvirira mhofu madi kuti hama dziri muchipe zvigaro vanopuwa zvigaro here indirai uyo mwana wataimoni kaimba ndiye mumwe wacho wakauraya neuyu mhuka masengero ndipindure nyamututsi ava ruma ari kuuraya mhuka toidinawo ndikubvunza ima zvinobuda here zvavari kuita varume isinongofungidza kuti varume regai tingogadzisa nyaya yenyu muende kukoti munopika ndokupedza nyaya muri tuku bhozi matishungurudza nenyaya last time takaenda kuita kusangano pazvomanyanga mukanzi imimi vanhu vakakuti muri kuuraya mhuka vakaita kuti vanhu mhuka yakumba mukati sha vanhu vari kunyepera tiri vanhu vari innocent chai tiri vanhu vakanaka makakumbira regero munzwa gwetsuro ari kupi zvomo ndii muri kumasettlement ava vakaya vakakumbira gore rapera taita musangano wadi pazvomanyanga tikaita musangano wadi chitino vanhu musauraya mhuka musadichengetedzai zviwanikwa zviri zvomunyika nyika inovakwa novene mari but varume ava voenda kunorova nhoro futi ngauraya nefuti ava toita sei tudzei chava kuti muri kuurayire mhuka todine takatomirira hatigona kuregerai because imi muri kuurayirei mhuka takaita musangano tikakuudza kuti musauraye mhuka imi muri kuuraya mhuka dzamuri kunzwa mhuka ndo dziri kugara chitauro zvino ndo dziri kuudza foreign currency ndo dzino tourism yedu yakanaka nyika yedu yeZimbabwe
kuti nyika yedu iite chimiro zvakanaka inyaya yekuchengetedza zviwanikwa zvedu. Mhuka dzinochengetedzwa nesu, nyama inorimwa, unorima huku, urima mombe, odi kurima nyama, but muuraya mhuka todi nekuuraya mhuka. Kuti makaiona kumafuro mweuraya yakanga yaite nhoro haisimo, nhoro imombe ka yokuti utoiona kuti iyo iri apo kokairega zvaine yogara musango maine mupake maire ende mupake takati musanotema, chengetedzai nzvimbo ndedu dzisino zviwanikwa asi imotema kati mune mutaura imwe nepapa taiwa tipei zvigaro iwe chibeti izvi kaizvi apa ndiwe NS avanga apa chakamira pakatombowa kukwenda nemasiteka kuma kuti iweyo masengera newekaimba nzvimbo kunzi uraya pera makasakamira tisiye asi zvakuita pachechi varomudzi rinokusvika uyu anozviziva gifu ndaitaura nyaya yevakomana ndikataura pepe ndikati varume ava ndo vari kuita mukati vari kutiedza vakaya kukumbira gifu pamberi pamambo vakati aiwa hatisi kuuraya mhuka nhasi vakauraya nhorwa ende vakatonotengesa nyama yacho apa. Saka pano zvinhu zviviri zvatoda kuvaita, toda kuvaratidza kuti zvamunoita munyika ino yeZimbabwe hazviitwi kuuraya mhuka zvisiri pamutemo. Toda kuti kana musina kuita izvozvi pa 3 days muchaona kuti chii chinozoitika. Muri nyora hande judgment muri 2 vanobhadhara mumbe 2 dzinotsika kuuraya kwakaita nhoro. Kana musina mari iyo munobhadhara 350 kuuraya kwakaita mhuka idzodzo. Ndimi muri kumajudgment anako kana muri padhuze nepake siyai mhuka dzirimo musango muri kudziurayiri. Kana zvinhu zviviri zvatoda kukuita toda kukuratidza kuti ndosaka ndaiti ndaiuye kuno kudare kuno saizvozvi toda kutongoichiita nyaya iyoyo muende munopita munozodzoka navakadzi muchiona vapiwa mimba novamuna zvaiti because matadza kuchengeteka hama dzavo munyarika hamuna benefit. Pazvomanyanga takaita musangano tikakuudzai tikati vanhu vari kuti iwe kaimba namasengera musauraye mhuka vanhu vakaona ndingofanaka variwo mumuka mukati mambo pamberi pamwari vanhu vari kuti nyepera muri kudziurayiri mhuka muri kudziurayiri mhuka nobhadhara kana pasina tikutokuendesai hatisombokumisai tikutokuendesai koti enda unosaina mabiya kwacho asi endai munorova zvikonzi vakumanokumbidza pindura zvikonzisa zvaenda kumakogosi kusima zvikonziso ndonosaina udzoke zvako kuti pindura chezai chari muteka nyaya inokurumbidza takaingwa kwakaimba nokurumbidza nokukurumbidza ndoda kunzwa kuti mukwari kwaita mheremhere nyaya yekuuraya mhuka musiye kuuraya mhuka. Chari garama kana patichakupai mari yepiwa mutimuta muchaiwana endai munotora vanhu vakauraya kudhu nhoro kupaki uyu kaimba nanenge namazengera munotora mombe 2 vasiye kuuraya mhuka vazive kuti nyama inorimiwa ndozvamukuita pasina kukundikana tiona kuti kana pasina totovavhurira dhoketi vaenda havadzoki. Kuona kuti mukuru ndiani munotopota muchitifumura kana magara kumarisei kuti changamire dai vatipa usabhuku tokupai usabhuku muchitinyadzisa kudai ubhadharakubvudza bhozi hatisi kumbokumisa iwevo mese vaita zvokuwauya but tikutokutaura hatitombokumisai tikutokutsvairai moenda muchitaura pamapurisa epamadzo mapurisa anoita nyaya yawandaepa patitangai maita zvokana pasina mafesi mchera ndekutanga maurana pasina madzakuita sedokumbidza